ndakakuyamidzai pano paSly Media TV zuva ranhasi. Ndini wenyu Daniel Kachere. Nhasi tabuda takananga Zvimba North Ward 31 kwaIshe Nyatsika kuti mumboonawo matongero avanoita matare avo. Munozviziva kuti tinokuvigirai matare nzvimbo dzakasiyana siyana, kungava kumadzimambo kana vana sekuru nanagogo vana chiremba nevamwe vakasiyana siyana vatinongounza pachirongwa chino ichi. Zuva ranhasi ndina Ishe Nyatsika. Mambo, gamuchirai vateereri vari kukuonai panguva ino iyi. Vangada kuziva kuti ivo Ishe Nyatsika ava ndiani, vakabva nekupi, kuda mukatanga nemazita enyu ekubarwa, mutsanangurirawo kuti mudunhu menyu munosangana nemhosva dzakaita sei, pamwe chete nemamwe matambudziko amuri kusangana nawo amuda kuti ruzhinji rwakateerera ruzive. Ini ndini Ishe Nyatsika, ndinokugamuchirai mose vateereri Zimbabwe yese ndichiti makadii neupenyu mamuri kurarama muri mumatunhu akasiyana siyana enyika yedu yechipikirwa yatakapiwa naMusiki. Sekuziva kwenyu, ini ndiri jinda raMambo Chidziva muward 31 neward 13 yekurafingora. Ndiwo matunhu andinobata. Vachidziva vane masadunhu avo anokwana mana. Mukuru wedu Ndikariga Mombe achiteererwa naKatiza Gombo. Kuchiuya ini ndiri kutaura Ishe Nyatsika, kozouya mudiki wangu Ishe Shairi Shongwa. Ndiwo machinda avachidziva aya masadunhu avo ari kubata Zvimba North yese yezeko. Pano ndina vadare vangu vandinotonga navo vanokwana vanomwe vandinavo pano. Ndina vachirawo vari pano, ndina vamatare, ndina vamunyanyi, ndina vamvumbi, ndina vachikakai, ndina vachiropa, ndine muzvare mwanasikana wangu Mangwenya Ramba Kupetwa. Ndo vadare vandinotonga navo ivava. Asi ni dare rangu rakasununguka zvikuru. Harisi dare rokurambanisa vanhu, harisi dare rokupesanisa vanhu, kwete idare rokubatanidza vanhu kuti vagare murudo vachibatsirana kutakurirana zvinorema, vakazadzwa nerudo mukati mehana yavo, mumaitiro nemagariro vave vanhu vanogara vachiyanana. Ndo zvandinongofarira mudunhu mangu. Hongu tine matambudziko atinosangana nawo mumatare medu ekuti tinowana vamwewo vatinenge tichiyananisa vanenge vachikakavara, asi zvinowanikwa ndo zvinoitwa mudare. Dare ndo rinotsetekudza kukakavara kwake kwese ikoko kusvikirawo rapedzerana naye. Ndo basa revadare vandinawo muno vandabva kutaura ava. Uyezve ndinopa mukana kunenge vauyawo kuzoteerera nhau kuti vatipewo pfungwa dzavo panyaya inenge ichikurukurwa mudare. Hativadzvinyirire nokuti zano marairanwa, hakuna anoziva kupfuura mumwe. Tikashorana tinoshora munhu ane pfungwa yakajekenyuka inotiyambutsa kupinda muKenani, inogona kuti tiyananise vanenge vachida kuyananiswa. Ndiwo matongero atinoita muno. Harisi dare rokudzvinyirira vanhu, idare rakasununguka rinoda kuti munhu wese auye achitaura zvakasununguka, tichimupa mukana wake wokutaura zvose. Isu toona kuti chakonzeresa musoro kuti iteme, imhepo here, izuva here, chingava chii, ndipo totangira ipapo tichiyananisa mhuri yedu. Asiwo matambudziko anowanikwa mukurarama nemukugara. Tinowanzowana dambudziko kazhinji zhinji nevanhu vanotivo vanhu vaMwari, kunyanye kumapostori. Kune dambudziko hombe, kuno kutorerana vakadzi kusingapere, kuno kunangana huroyi kusingapere. Imamwe matambudziko atinosangana nawo aya. Touya nyaya dzemiganhu yeminda, nyaya dzemiganhu yemastendi ekuvakira dzimba, matambudziko atinosangana nawo aya.
Tine dambudziko zvekare remakorokoza munzvimbo ine Zvimba North. Nzvimbo yedu yaparara zvachose nemakorokoza. Vari kungochera pese pese, nzizi dzazara nevhu, madhamu haachisina mvura nekuda kwemakorokoza. Dai zvaingogona hurumende yapindira yagona kuti vana ivavo vaitewo zviri pamutemo zvisingakanganise environment yenyika, nekuti tiripo kuchengetedza zviwanikwa zvatakapiwa naMusiki. Ndo basa remadzimambo nemasadunhu nemasabhuku avo. Tichiona kuti ugare hwevana munharaunda mandigere, vana vakasununguka sei, ndezvipi zviri kuvaremera, tingazviita sei tozvisitsawo kuvakuru, kusvika zvasvika kuna His Excellency our beloved President E.D. Mnangagwa. Ivo onzwa kuti mhuri yangu kakati iri kuchema zvakati, nokuti isu patiri pano kubva pamasabhuku ndio panotangira ziso rehurumende, zouya pane Nishe, zvoenda kuna mambo wangu Chidziva, zvoenda kuna mambo Zvimba, zvosumuka kuna MP wedu. Tinorombo rakanaka muno muZvimba North, takapiwa MP wedu wechikadzi, munongoziva rudo hwamai, unogeza ugogeza segesha kuti zvinhu zvinake, havana chinya. Tina MP wedu His Excellency, Her Excellency Marian Chombo. Tinoda kuvatenda tichingoshuvira kuti dai varamba Mwari akavawedzera mazuva ekurarama neutano, vangoramba vachiyeuka mhuri yavo muZvimba North, takabatana tichingoita chiwirangwe, muonera pamwe chuma chemuzukuru navo. Ndinongovakumbirira kuti Mwari avasunungurewo nokuvapa maropafadzwa ipapo. Ndo zvizhinji zvatinosangana nazvo muno izvozvo. Tine dambudziko rimwe hombe ratinoti tikanga tasangana nematambudziko enhau dzatisingatonge isu madzimambo, amunodainza imi pachirungu kuti macriminal cases, tinoaisawo kune vakomana vemainform vano ZRP. Ikoko kune dambudziko hombe rokuti vanononoka kusaatenda dambudziko tavapa nezvichemowo zvavanenge vachitaura, kunyange tingazvitambire kana kusazvitambira sechokwadi, hatingazvirambi. Vanoti hatina chokufambisa kuti tisvike panzvimbo nokukasika. Zvino vanozowana yatinoti umbowo kana kuti evidence pachisina, zvaparara. Ndo zvimwe zvatinokumbira kuti dai vakomana ava vagona kuitwa equipped nezvokufambisa, kuita kuti chero nguva yatavafonera vanomhanya vachisvika vachiona kuti dambudziko vorutanga sei. Ndo chimwe chishuwo changu samambo, saishenyatsika chandinochema muno. Tinoda kuti tisenze nevarume ava takabatana, uyezve vachitiremekedzawo vana vatakabereka vakagoenda kuzvikoro vakagoita basa iroro. Zvino ndinoona vazhinji vacho rukudzo kwatiri unenge uri kurasika zvachose, unenge uri kurasika zvachose. Ngavatiremekedzewo isu togovaremekedza. Mumwe nemumwe ane kodzero dzake dzinosungwa kucherechedzwa chero nani. Kunyange mwana aberekwa nhasi ane kodzero dzake dzatinosungwa kucherechedza sevanhu. Zvino izvozvo ndiri kuona pane dzidziso yakakura kubva kune vanodzidzisa mapurisa edu nemauto edu, kuti vave vanoziva kuti murawo tsika dzechivanhu dzinomira zvakadai. Taakurasika zhinji, taakutedzera tsika dzevauyi, haticharemekedzana. Ndinongokumbira vari kumusoro, His Excellency, vaparidze shoko rekubatana sezvavanongoita misino nguva vasanete. Mumwe nemumwe achagona kurinzwa neimwe nguva. Vazvipire kuna Mwari kuti mashoko avo avanodairika nemhuri iri munyika mavo muZimbabwe muno. Ndinovatendawo nebasa ravari kubata, vari kumiramirawo sekugona kwavo. Hakuna munhu angagone zvese, asi zvinenge zvagonekwa izvozvo tinozviuchirira, tinozvitenda nokuzvitambira. Zvinowanikwa. Hakuna munhu akagona zvese panyika, asi vanoda kuti vatsigirwe naivo vadaire zvichemo zvevana, vachizvinzwa kuti mhuri yangu yachema, tofamba tichidaro. Ndiko kuvaka nyika sekutaura kwavakaita, kwavanogara ita misino nguva, kuti nyika inovakwa nevene vayo, yogotongwa nevene vayo,
yonamatirwa zvene vene vayo ndo zviripo. Ndanga ndichikumbirisa kuti varambe vachienderera mberi neshoko recorruption munyika medu. Aiwaka yakutowaridza kumbezi pasi corruption zvinove zvinoshungurudza vamwe. Izvozvo ndinongokumbirawo zvakare kuti dai mambo president vedu vaIdhi Mnangagwa vayeukawo madzishe well-being yavo, vayeukawo masabhuku edu well-being yavo, aiwa vangatibatsire. Vazhinji vemadzishe tiri kutambura hatina tsoka dzokufambisa kuti tiringe matunhu avakati tiringe, anodawo zvokufambisa apo nepapo ndichionana nemhuri yavo yavakati nditungamirire zvichemo zvayo nokuzvigadzirisa. Zvinenge zvandiremera ndinotura kwavari nokuti ndo samasimba iwo ndozopedzisa kuzvigadzirisa. Ndoziva kuti hapana chinovakunda. Denga nepasi zvinenge zvakavatsigira vanogona kuzviita. Ndoda kutenda ndichidaro kwamuri mese mhuri yeZimbabwe. Ngatibatanei, ngatite mweya mumwe chete, rudo rumwe chete, tibatsirane zvose zvinorema munyika yedu, ndiko kuti tigoenderera mberi nenyika yedu. Takapiwa nyika ine uchi nemukaka naNyadenga, ine zvese. Ngatirambei takazvifumbatira, tirege kuzvirasa nekuda zvinotapira. Kwete, ini Shenyatsika ndati kwete. Nyika ndeyedu, ngatiichengetedzei. Tine dambudziko revanhu vari kutema miti pese pese, vamwe vanoparadza masango. Iye zvino izvi kuno kumasettlement kwakaiswa vanhu, miti yapera zvachose. Tikadainza vane simba, vangave ema, vangave forestry, hapana rubatsiro rwavagona kutipa kuti tiavoide kuparara kwemasango. Mushure memakore mashanu ari kuteera, zvikaramba zvakaita zvazvakaita, tinenge tisisina kusiyana neKalahari Desert yekuBotswana, inenge raagwenga. Saka zviwanikwa ngazvichengetedzwe, masabhuku ngaateererwe, madzimambo ngaateererwe. Izvozvo zvinobva chete musimba ratinenge tapiwa naHis Excellency kuti vanhu vagotiteerera. Tikatonga vanhu kuno kumatare edu echivanhu, havo vetendereka veenda kumatare echirungu kwana Major Street. Major Street woti mambo akatadza kutonga, mambo akatadza kutonga. Handizvo zvatinenge tichitarisira. Tinotarisira kuti tive takabatana. Zvandinenge ndatonga ini ndiri Major Street wo zvakare, Major Street ngaazvitambire ozvitsigirawo ipapo. Kana paine pandenge ndichiresva, ko ndakasununguka ka kuti aiwa kana ainyatsika uya kuno timbokurukura. Tosvika tokurukura tiri vaviri, achindi aiwa kashamwari yangu, tarisa apa unenge wakapapotsa apa, tarisa apa unenge wakapotsa, famba wakadai, famba wakadai, famba wakadai, tichidzidzisana, tichiita muonera pamwe chuma chemuzukuru. Ngavatiremekedzewo matare. Ndateterera, ndatenda mhuri yeZimbabwe. Ndoda kungoti musare munyasha, makatarisa mberi nenyika yenyu. Nyika yedu yamuri kuona yatabva kupemberera, basa rakabatwa nevana vevanhu vasikana nevakomana. Magamba akatirwira rusununguko rwenyika yedu. Tirambe takatsidza chitsidzo chavo chavakafira, ndiko kuti tigoona kugare muno. Naika tisade mari kupfuura nyika yedu. Ndo zvandiri kukumbira mhuri yeZimbabwe. Kubva nhasi dzamara nokusingaperi, Mwari vave nemi mose mumatima nenyika muri kurarama. Nemudzime kwamai venyu nekwababa venyu vese, igotisvitsirawo izvozvi kuna yeNyadenga. Ndatenda. Tinotenda.